Pana washigira pana. Ha? Pana time hapo. Mzee. Dosaka yakajigiwa yo asina wewe. Wedoti winu ndambere. Mfano. Mfano. Wakutomesha bhuku kumakisenseni anaye. Wadi. Urazi. Icho. Ndechimbo dai kudai chimbo. Jambi tofamba ona. Tintini kakapasa kazvakapisa kascholarship payesu. Otherwise boy. Ndora twalo yari duri. Iyo futhi. Akapasa. Nozwanzwa futhi. Wakapasa wakashanda nesimba wewe. Atuneka msadibhe kana sishondo apata tombundu kana kilazi. Nasisande. Ipone munyama. Kombo mzoro kwenda nezi. Aiwa komana, nasi handisikuenda neni. Toda kumboona zvandadaidzirwa nehamba dzaTinashi kuti vane zvipi zvavada kunondipawo. Kana ndabva ikoko, ndodzoka kane kubasa kwangu kumusika uko. Ndombonotengesa ndobatanidza. Pamwe ndikungodaidzirwa pasina zvandiri kunopiwa. Ndione kuti mukomana ndadzokera kuchikoro musi wemandi kuti anobuda neni. Mwanangu Tinashi. Mama. Inyasha dzatasangana nadzo idzi mwanangu. Sure. Dzekuti uwane scholarship. Zvawakuenda kuchikoro. Tsvaga shamwari dzakanaka. Usanotsvage shamwari dzinoda doro. Zvemadrugs mwanangu. Ziya chinangwa chawafambira. Waenda kunodzidza. Hauna kuenda kunotamba mwanangu. Sure. Usakanganwe chinamato. Unoziya kwandabva. Ndinotambudzika mwanangu. Ndinomuka. Vanhu vakarara usiku. Ndichienda kunohodha. Ndogodzoka. Ndosvikoenda pamusika. Ndoswera ndiripo. Saka mwanangu ndakumbirisa Nyamuziwa. Musandinyadzise. Amaika, inini handimbokunyadzisei amai. Ndichashingira ndipasi. Handimbokunyadzisei. Handimbokunyadzisei kana kahwani chaiko. Vanin'ina vako vese mwanangu. Tarisa ndiwe mukuru. Akatarisa kwauri. Saka iwe mukuru ukaita zvinonyadzisa. Ndakumbira mwanangu. Ndakumbira Nyamuziwa. Aiwa ndazvinzwa. Ndidadisewo. Aiwa. Ndidadisewo samai venyu. Aiwa ndashingira imwe mundiziva kuti mwana unoteerera mama. Ndovimba newe mwanangu. Pashamwari apa ndikuramba ndichidzokorodza. Tinashi. Tsvaga shamwari dzinoda chikoro. Zvemabhuku ziya zvawafambira mwanangu. Hauna kuenda kunotamba. Hauna kuenda kunoita zvekuputa. Usaite zvedoro, usaite zvechi mwanangu. Handimboite izvozvo mama. Handipute fodya. Ndinoziva kubva ndichikura kuti handite izvozvo. Handimboite izvozvo amai. Kuti ndizovewo mumwe munhu kana munhu zuva ramangwana kana ndizoverengawo munharaunda mandinogara. Ndiwo ninge wandidadisa mwanangu. Ndakumbira usandinyadzise mwanangu. Usandinyadzise Tinashe. Aiwa ndazvinzwa. Ramba uchinamata. Chokwadi mama ndazvinzwa. Ndakakurera muchinamato. Saka usasiye chinamato Tinashe. Uchirara namata. Uchimuka namata Tinashe. Mabhuku ako kutamba Tinashe usade kutamba. Kunosanganika nezvakawanda kuchikoro kwawaenda uko. Chikoro chihombe ichi. Chokwadi amai. Asi ziva kuti inyasha dzawasangana nadzo dzekuti uwane scholarship. Vamwe vari kudzishaya mwanangu. Chokwadi. Nyamuziwa. Aiwa ndazvinzwa mama. Don't worry, musatombotye zvenyu. Ndikutovimbawo newe mwanangu. Aiwa musatye mama. Musatye kana hapana zvese zvamataura ndazvinzwa. Ende muzoti ndi mwana utiyobva ndichikura. Ndinokuvimbisai kuti ndichabuda nemari dzose zvakanaka. Usazinyadzise mchemberi, usazinyadzise mchemberi. Tasvika bro.
Alright. Hapana chimbosevhisa mota ka. Tikufunga ndokona kuenda kumaini kwangu kumangwana. Madhiri mwezi andagara ndopedza wani. Aiwa haisikana nyaya. Saka wana ndikutoti ndikapedza kadhiri kandiri kuita kuno mandatanga madhiri enyu manje. But musatye, mari dzinofamba. Alright. Ndotambotaura navafana 2 minutes. Maswera. Right baba. Kumaenda kuchechi? Naenda kuchechi ndatodzoka. Kwakuri sei? Kwakuri nani zvo. Handiti. Ndikana muchiri kurangarira mukomana wandaitaura nezvake kuti akaita scholarship paUZ. Alright. Ndiyeyu mukomana wacho wandaitaura nezvake. Ndiyeyu mwana wangu. Ndoti handiendi naye kuna Dedi. Aiwa ndizvozvo. Kwatona kutoya neuyu kwandiri ka zvese zvatoita. Ndaida kuti mugenise panhindi yedu yemasters iyai. Alright. Aiwa usatye zvese zvatoita mwanangu handiti. Kana watoya neuyu chete aiwa. Alright. Ko guys, mukuzive tine kamfana kangu kakamfana ndiri kukatraina ndiri kukajongos kangu kandichiri kupungudza padida kukadzidzisa masini kazoti mai manje anaya aka ndienda kutofamba nako muraundi. You know what bro? Kamfana kako kakasimba here zvekudaro muraundi because hapana mamageto idzo kuti anozotikanyira zvinhu zvedu. Ende inanakiro kunge ndilinga navafanhu vakadaro. Hapana kugeta maneza. No. Ukona chii? Kana wanzwa ndati mufana ndewangu zvekudaro. Ndiri tomupungudza ka ndinoda kutomupinza mudhiri. Chinhu chandakatotanga kutomudzidzisa idiscipline. So that ndozoti kana zvikanzi zvinhu zvashata sei haazondirasisi ende haazombofakati sei akanomakisa. Trust me bro. Ndikona chialeka. Zvotorwa izvotimupinze mudhiri. Because kana toda kubhemura ufasha azotimakisa. Ngatimudingei. Hauzivaziva hapana kugeta vanhu vazomakisa zvete tikaswera taakutsomwa. Ndosaka ndati mufana uyu chinhu chandakatanga kumudzidzisa is discipline. Andozoti kana zvatodai soka handichafanira kuite sei kumakisa zvekudaro. Zvoti manje ndatofunga kuti tofana kutopinda naye muraundi remashaki. Fana kutopinda naye muraundi remashaki. Raundi revanhu vakuru ndo randa totopinda naye. Zvitoriwa izvi ngatimupinzei. Since uri wangu zvangu ndokutemba but make sure kuti mufana wako hafana kuzotimakisa. Uza anenge atipenda baba, anenge atipenda. Trust me, usatye zvako. Haini wangu usandityire. Iwe unoziva kuti takabharini tichitamba tese. Ndakambokumakisira here. Ndakambokisa dhiri risingabude. Bore, waundisimbisa. Maya, akusi kuti ndiri kukusimbisa but ndokuonesa shoti. Madedido, ilipo wabada kobada, sobada, yababa, muraba dada. So, takana korobera, tawarura na tapura na pura zera. Makicks enjoy frega jigora. Uno igobora. Teka chena zvemashua. Kwete zvekunyeba zvemakuwa. Mama vakanditiwa machua. Chingoma chimbua. It's easy young man. Usatye zvako. Take it easy. Easy boy, easy. Just be careful. Bana kana chinotomboitika. Chinhu chaunofana kungoremember iwe ndakakuudza kuti discipline ndo inongodikana kana wauta masini api. You can handle it, usatye zvako. Handiti? That's my boy. Mira timisire zvemashua kwete zvekunyeba zvemakuwa mama vakanditiwa machua chingoma chimbua kasimanga mansuwa tenga takachena zvemashua kwete zvekunyeba zvemakuwa mama vakanditiwa machua chingoma chimbua kasimanga mansuwa atidasi kuti atipasi smart ndakachika unge sizasi veka chimbotapura parinasi tawina tiri mawinasi tawaona inowa vanorowa smart chatokowa izoishi injiwa chimbofunza unosiwa pesano wawa msisina chini. Msisina chini.
Yes kan. Ndiripo wadi. Ko ndiwe. Ndiripo mozana usubatikazi. Ndiripo zvangu kupesana. Warowa makufamba makagara kamuchachakana. Aiwa kuti kudaro ere. Polisi yako. Bo zvangu kuri seumba. Kuri bo. Tachidomboona tokubvunza. Wagumisira kuona Tintini rini? Tintini? Ndandinaye marumwe zura. Iwe, unomboziya shamwari yako yaya? Irubhanga malese. Aisitombobatika kana uskuru. Arikuita zvemadrugs kamunhu yawo. Tintini? Arikuita zvemadrugs. Arubhanga skuru. Even kana malese naasi tombo atendaba. Muchiruwirirana nemimi. Unozoti pandatokuona paka ndatoti ndikudzoti dai ngori mumwe watsura asaviro wako kozi zviro zvaari kuita ka. Amen. Ndichataura naye. Tintini. Baba icho. Sawa wa. Boy, madasi. Murazi. Sefe. Bozo. Sakana kenya. Makuru ari kuri nasi. Makuru panika round. Over around. Ngoita neso. Bozo nasi munechi. Isa. Found more drugs go. All right. Mbona muita kwa? Asinaye nembunza ndombo kubunza ka. Let's say Honda Fit ka irapa irufamba 120 km per hour andiri ka truck gonyeti rapa futa apa irufamba the same speed chinotanga kusvika ndechipi. Andikubvunza Honda Fit tinayo apa ka gonyeti tina Oifana chiyo. Ndikubvunza kuti chii? Ndandabatwa. Ndandabatwa. Ndifana ndakambokuudza pamasinga atiri kuita ka under discipline. Kubatwa kwatita ka inyaya yekushaya discipline. Iwe uni kumana ka. Aswero. Ani. Mupurisa ka. Nani? Manje kana wakudaro manje ka iwe kana wangu ukatama wani uri kukao autize Babylon uchiya pano. Bozi Babylon rikazoti tiritese ka. Chiproject chinobva kuchiproject unotiza uchinda samwe tasangana padheni ka ndopa uzara nyaya yako. But angasara. Arapinda mawani. Mayazimira zvatotoita panapa ka zvitonyanya kutotsvaga Babylon iroro ka totosasa naro bvudzi kasaritsvaga ka rikazongotina tiri tese kana rikazoti tinofamba tese vanoita anonyura. Handidzokere. Nai wangu handidzokere uku. Hapana zoti ausumbudzikere tutiinda tese ikoko wangu. Kupi? Soda ndingesei. Azviite mani izvozvo. Usandiudza kuti azviite orati fine Babylon ndikasvika panapa rikazva kuti inini newe tinotamba tese handika unofunga kuti panapa ndiro mandakabatwa. Ndandabatwa koko. Ndakakuudza mufana kuti unofana kuita discipline zvitora nditsvage Babylon titaure naro tangojumwa ka wangu ka itombondikabvira panapa rika ndiye nemufano wekupi kwarubva unomhanyisa ndiro ndine Babylon racho. Naiwo mana ko ndepi anongochidiitira apa. Tindi. You are busy smoking, eh? What are you doing? Nejaman. Zvakatanga rini kwezvo? Unongopinda usina kuzipinda sei? Zvakatanga rini zvangu kuita? Tindi. Uri kudemo. Uchiri kurangarira zvadai kuudza kuti Brian, what do you want? What do you want? Uchiri kurangarira ndichikuudza kuti tinoda kuti tiite zvechikoro handiti tozoenda tozosvika pakuita mamasters tozowana masini ese amudhara wangu ayaye but ndezvipi zvauri kuita? Otumai vangu. You are not my mother. Iwe ndakaudzwa nemusikana you are busy smoking. Zvineinewe. You are busy using drugs. Brian, zvineinewe izvozvo. I have my life. You have your own life. So uri kupinda papa. Tintin, unoziva chi wabereki wako wakatotarisira iwewe kumba. Do you know my mother? No. Saka kupinza bereki wangu papa. Iwe wakakura good life handiti. So wakambonzwisisa zvinhu izvi handiti. I know kwandakabva handiti. Ndoziva life yangu. That's why ndikuita zvandiri kuita. So live my life. Handiti. Chibuda. Tintin. Chibuda kamuno. Wako wakatarisira. Yeah, get out.
Udah. AP. Batman Tuesday lo farira madirano. Takachila ne magai tata wirirano. I got money for my bitches, I see do faranin. I got money for my mom, for my gang, for my gang. I got more things to pay, so bati mukudi. And I never wanna say, the andi wa kwani. Batman Tuesday lo farira madirano. Madirano. Takachila ne magai tata wirirano. Wirirano. Sebenarnya msuru aku kumanya aku sprint deh, uri pana msuru aku kupi main uri tau. Let them interest. Ono sumuko ningi wana. Aku mau kalau minum sesuatu rasa itu serius. Baik kan? Ya. Kau tinggalin aku. So tidak sih. Good morning, guys. Welcome to Better Life, Better Habits. Say organization, we deal with a lot of people vanenge vachi struggle ne substance abuse. So isusu basa redu nderekukubatsirei kuti tikuite sei tikubvisewo kukurumure pane zvinhu zvinokwanisa kuuraya upenyu hwenyu. So everyone, you have to feel free to actually tell us your problems and how you started doing drugs. Ndakazvitawo izvi ndonzi Tawanda, ndakatombozvitawo zvemadrugs izvi ndakaona kuti drugs hazvina kwatinozvitsisa, but inini ndakatondati zvatondati affect kuti handisati ndatosiya chiri kutozama. My name is Tafaganya Urelo. I'm here at the rehab facility. Ndichizama kuda kutrya kusiya madrugs. But personally, nangu handisanda kuda kusiya. Kana rule manijidza kusiya. I think that's all. My name is Tanash. I'm a student pa USET. Ndakapinda nescholarship. So ndakaintroduce ma drugs neroommate yangu. So kubva ipapo ndakazotanga kutozozvijairira ndichingoita madrugs. Ndandoitawo degree rangu relaw, but
nekuda kwezvozvozvo ndakatosiya ndakazouya kunoko. So chinangwa changu ndechekuti ndikabva kunoko ndaright ndodzokera kuchikoro ndopedzisa zvanandichiita. No kuregretawo about that. Chimwe chinhu ndangopawo testimony chekuti dai ndakafa pandiri panapa. Ndakutendawo baba waBrian, friend yangu, ndo vakazondibatsira kuenda neni kuchipatara. So ndakaita 2 days ndiri kuchipatara. The doctors vakakwanisa kudraina matoxins anga ari mubody mangu, ndo zvakazoita kuti ndirarame.